Right, thank you for tuning in, guys. Muri kutisapota, muri kuti kuenda kumberi. Welcome to Bombshell Television. Musho malatest musho zvinopisa zvega zvega. Njuzu yabuda pavideo paWinky D achishuta video. Guys, ndine video randinaro randoda kuti muone. Handidi kuzoita nge ndotaura zvemakuhwa, ndotaura zvisina umbo. Asi ndisingane kutenda, guys, support yamati pa last year tasvika 9,000 subscribers. Nekuda kwerudo rwenyu, nekuda kwekuita kwesupport yenyu, ndinongopa kutenda, guys. Don't forget to advertise your business with us. Semafanzi edu hatizochaja pakuru, saka ndine video randoda kuti muone raWinky D naBuffalo Soldier vachishuta video. Tell us, what do you think? Injuzu chaiyo here kana kuti art yaida kuitwa ipapo yekuti video ruzongonakidza mumafanzi? Saka video racho ndeiro raakubuda iro. Thanks for watching. Yo, Winky D on Njuzu, guys. Check it out, guys. Winky D na Buffalo. Injuzu eshuere, guys.